kuti paka Harare Glen Norah. Harare Glen Norah chiri kuti kudini? Zvakaitika mhuri yeZimbabwe ndizvokubatsirana. Ndine mhuri baba naamai vatakanga tiinawo pano pandefenyuro nezuro. Vari mukati mekutaura kuti taenda kumapurisa tauya panapa tigozivisirwa dzimwe dzenguva kune vanhu vanogona kusangana nemwana wokuti munogona kuongorora mwana akabiwa musi wa 24 asi mabirwo akaitwa mwana wemhuri yeZimbabwe ndiye vanhu vatoti nechikoro tasei ende chakafanana nechatonha chacho vanokutepa kufamba newe kuti asinge vari kuenda newe kwavari kuenda vachitaura zvakaitika mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti iyo Glen Norah muri mukati meguta reHarare. Amai vanga vakabereka mwana wavo vachifamba vari vega. ndokusangana nomumwe mukadzi mwana wamai anorwara, mwana uyu ari kurwadziwa nemaziso but zvinorapika izvi. Wai muchiregerera mwana? Murume wangu inini anoshanda kwaanoshanda kunowanika mushonga unorapa maziso awa. Ndokutaka kuti ukama kuti vanga vakutofamba mukadzi iyeye ndiye aitokwanisa kunosvika kunoziva pamba paamai vane mwana. Muri kuitei? Andiri kuwasha, ndaida kuti mumbondiperekedza vangu kuti timboende kwatoda kuenda. Kana ndapedza hazvina kushata, ndinogona kuti sei kukuperekedza. Amai ava vari kutaura ivo nekuwirirana nemunhu nenyaya yagona kuti mwana wavo akwanise kupora maziso arwadza. Right, zvikanzi right, kana mapedza kuwasha ndinoda kuti tipinde mutauni mundiperekedza. Kumusoro wenyu tasvika mukrisimasi umu indava hauna kugadzirwa. Zvikanzi no, zvokuisa mumusoro ndinazvo asi handina mari kuti ndizomurukwa. Zvikanzi wo chigeza tipinde mutauni tese. Ivo amai vane mwana havazivi kumba kwemukadzi uyu, asi mukadzi uyu akutoziva kumba kwamai ava nokufamba nemazuva vari kuita zvakatoitika kwenguva yakareba vanhu vachifambidzana. Mungaziva here kuti zvakaitika kwemazuva akawanda sei? Right, kana zvakaitika pamazuva rikuita 1 week. Okay, kusvika zuva rakazonzi mai ava ndoda kuti tipinde mutauni, ndoda kuti ndirotora mari kumurume wangu. Imiwo zvakare muchinorukwa musoro wenyu but mozi ndipa mari yani yangu ndichimira kuona kuti ndinoita mushonga kuna murume wangu kuti arape mwana uyu. Ndobva wapinda mutauni. Mai ava nekabeka mwana kadiki but kanogona kuzvifambira kega nemwana ari kumusana ane 3 months. Ndobva vapinda musaluni. Vapinda musaluni makanzi ndo mavachabhadharirwa mari vachibva vatanga kurukwa kudaro vanga vakamira nemwana mudiki anogona kuzvifambira uyo pasaidi. Kamwana kaya kanga kaberekwa namai vapi bekuti vada kurapisa mwana wemaziso. Mai vachirukwa, vachipedza kurukwa, mai vachibva taura kuti inini ndakuchienda kunosangana nemurume wangu afona andipe mari. Ndichidzoka panapa ndichibhadhara ndichibva tadzokera kumba. Kubva ipapo mukoma KB kusvika nhasi mwana asi kuwanika. Amai vangu rini mwana wakasara naye nemurume watakanga tinawo panapa nezuro, asi zvakaitika mudhorobha. Asi kwakatangira nyaya iyi kuGlen Norah. Asi mafambiro aiti amai vamuGlen Norah vanoratidza kuti vanogarawo papi muGlen Norah, asi vaita zvekusangana. Saka amai ava havasi kuwanika. Ende dai kuri kunzi vapesana, amai ava vanokwanisa kuti vaifanira kuti vauye nemwana uyu kumba kwaamai ava, nekuti mai ava ndo vanoziva kumba kwaamai vemwana. Kumba kwavo ivo mai ava ndokusingazivikanwa. Saka kutaura kuno kwatiri kuita izvozvi, mwana ane 3 months akabvarwa pasi haasati awanikwa kusvika nhasi. Pakapera kurukwa musoro amai avangu ane mwana? No, mukadzi uyu akatosiya mai vachirukwa achiti ndiri kuenda, ndakuchienda kumurume wangu kwawinga muno mutauni kunotora mari nemwana uyo mudiki, nekuti mwana mudiki ka mwana zvanga said. Havana contact yemukadzi uyu? Havana, havazivi kuti anonzani? havazivi anonzani. Asi ukama ukangomuka pamazuva mushiri mukunzi mwana kurwara maziso, murume wangu anowana mushonga uyu nekuvhakachirana kwavanga achiita kuya achanyirwa kusvika pakunzi musoro wenyu ndida kunokurukisai. So munhu aitirepo mwana ainzi ari kurwara maziso achatsvagirwa mushonga. Mwana upi ari kumusana here? Ndiye kumusana uyoyo. Hey, saka izvozvo mwana asi kuwanikwa? Mwana asi kuwanikwa. Baba Isabel, asi ripoti yakaiswa kumapurisa zvayo. Baba Isabel, yeah. Hey, zvakaoma mukoma kebi 3 months mwana. Saka kubva musi weChristmas Eve musi wa 24 nhasi 26. That's 26. Mwana asati awanika. Mwana 3 months anoda kuyamwa. Mwana mudiki every minute anofanira kuenda chepazamo. Kuchema kwake kwese kunyaradzwa nezamo. Chisi chaitika pari kunyaradzwa nezamo. Kwavari kuitei naye. Yapakaipa vedare
vateereri manyama, inzwai munzwe dambudziko rakasanganaka nemhuri yemuno muHarare. Mwana akabiwa kanemwe mudzimai uyo aiti ndine mushonga, murume wangu anoziva kamushonga wemaziso. Dambudziko rine mwana wenyu uyu. Vakatanga kakufambidzana kwenguva ingangosvika ka1 wiki, vakazopinda kamutauni. Amai vaya pavangu vachiri kwamusoro, then mukadzi uyu akati regai ndinotora kamari kumurume wangu. Kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro, kwakaenda tsuro ndo kwakaenda imbwa. Hana kuzooneka mukadzi uyu. Morning kaibina bozho zviri kuchobida here. Zita ndinonzi Daphne ndiri pamhondoro, right? Rimwe zita reBoxing Day public day. Hakuna zvakadaro. Regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713938538. Kaibina bozho mukadzi uyo wekupfekenura asati nyadzise. Ngakuiswe mutemo wakuti anongoshama chete 20 years mujeri. Ndinonzi Mai Ngazima ndiri paWarren Park D. Mai Ngazima takazowa pazita. Ndi Major Street. Ndi Major Street. Yeah, Major Street. Mukanzwa matongera vanoita kana vachiuya kune vanokanganisa basa. Vane mutongero wa Mai Ngazima. Takuva ndi Major Street. Yeah. Amai ivavo ndo vane dhiri rese kani imbavha idzo. Police get busy. Ndinonzi boss le wazi pa 10 off Chinamora. This boss le wazi. Boss le wazi ndagonere boss le wazi pa 10 off Chinamora. Hanzi amai avo ndo vane dhiri rese. Police get busy. Nyaya yakaendeswa kumapurisa. Izvozvi mudzimai uyu ari kutsvagwa pamwechete kane mwana asi asati awanikwa. KB amai vekuita zvokuba vana vari kutadza kuitawo mwana wavo here. Ndini zvabata zharo panyadono Mozambique. Mudzimai uyu akazotiza nemwana. Hapana kana imwe information yakataura nezvake. Ana kungosangana muroad kuti mwana nyane masiwe vakutofambidzana vachitaura. Kaibina Bojo ndarwadziwa nenyaya yamai ava wemwana, asi vakadzi ngatidzidze kugutsikana nezvatinazvo. Ndinonzi mai la pabudiriro. Murume akaziviswa here nezveshamwari kadzi iyi yanga akuzivana nayo ichiti ine murume anoziva maziso mushonga wemaziso kurapa mwana. Baba vemwana ari kurora maziso ka vaitori panapa vese murume. Mazuva acho avaiwirirana. Izvo vanga vasingazivani izvo. Ndipo panisina kubvunza kuti vaizviziva here kuti izvo kune munhu ari kuti anogona kurapa maziso. Asi handifungi kuti mukadzi angatadza kutaura kuti izvo tawana munhu ada kurapa mwana wedu nokuti chinhu chavo vese. Ndinonzi mai mhofu ndiri kuSunningdale. Munhu hapiwe mwana chero akaita bhururu wako. Amai ava itori mbavha yevana. Makambotaura imwe nyaya yepa Heathcliff. Ichokwadi ichocho. Yemukadzi akatiza nemwana. Waba mudike kuti bamukuru. Wababa mukuru. Wababa mukuru. Ndechokwadi mwana uyu ndine nyaya yandakazoudzwa kana singakanganisi yokuwanikwa kwemwana. Asi kwakumashure ndinogona kuti kana muchitinzwawo zvakare vakambobirwa mwana kuHeathcliff aya tibate tinzwa kuti taapapi. Mgozi amai vakazobatwa asi nzira yakashandiswa kubata yachona yanga iri unyanzvi wevanhu vaitsvaka kuti vangabata sei mwana. Kanyemba naBozho muri iyo ngaiende kwevanhu vanobatsira kwagogo Chihoro. Zita ndini takuzwa Majowa ndiri pa Happy Hill Harare. Vamboenda here kune vanhu vanobatsira vanoita nezvemweya kana zvemudzimu kuitira kuti vaone kuti mudzimai uyu ari kupine mwana. Ndo patisingazive izvo sevaridzive mwana totoziva kuti izvo zvari bhizi kufamba nokutsvaka ine nzira dzekutsvaka inzira dzakawanda. Vanogona kufamba vachienda kumapurisa, vachifamba muvanhu, vachienda kumaprofita, kudzinganga kana varoti kuti vanzwe kuti chiri kuitika pamwana uyu. Amai vakarasika here kana kuti vane kwavari. Icho chemwana ari kushayikwa chinorwadza. Ndinonzi baba Melania Mashizha ndiri kunoko kwaMutare kuPenalonga. Zvinorwadza chokwadi, asi chii chatingaite semhuri yeZimbabwe kuchengetedza vana vedu baba Isabel pazvinhu zvakadai. Panyaya yevana mukoma KB hachifaniri kutrastana nokuti munhu wauri kubatisa munhu iye pachake hagoni kutaura kwese kwaanoendeswa ndiko akangofanana nemudziyo uri pasi. Yes. Anongoda iwo mai vake. Asi mukati mekuvimbana zvinoitika nokuti mukatarisa mai vako vakabvira
1 week vachifamba vese vachishanyirwa kumba vachinzira kunona murume wangu handiri mutauni haiwa ndoda kuti murukwe kana musina mari yekurukisa handi manzwisa vakabvirwa kure akanga atori munhu atogutsikana nemunhu wake ende vakadzi mudhorobha matiri kupindamo ndo matiri kunopiwa mari nemurume wangu ndozobhadhara imuchirukwa ende pakatoenda mai vane mwana ivo vaitoti mukadzi uyu achienda kunotora mari ini ndichisara ndichirukwa. Yes. William Chanza pachinoi rimwe zita reboxing day rinonzi offering day ndi William Chanza kuchinoi. Yes William. Ya zvakaoma chokwadi.